ya ini zishwa munhu wanoita sei ndodana naye ndewangu kasi muri moya ndicha sei ndasingazivi mukadzi wake andizvozvo saka ndabva ndatichenda muti wazvakuku waine mukadzi wake waine mukadzi wacho wauyu mukadzi wako wawaina ndopi hapana kochichenyu ambengari murume wenyu makore mangani 10 years makasiyana rini muna December andavura makasiyana muna December ndiyani chakanga aendesa here kuvabereki veni kuyu vese hapana hapana paboni pano mawena atete varui atete murume ndouba hapana semati hapana tete taurisai Ana kuziya for the past 10 years awe kumarufero akabvunzwa wangu 10 years muzvikuru mamitaro anogara kuvabereki wavatigare nawe wapi 10 years avanongumo here ten years avatadza vasingangumo naigara naye patitaatikudzoka kuno uyu iwe watiri mudzimai wavo mukapenda kwatete pamusoro ichanga patete taitoenda vapi awa maistori vanogara pakaita sei pazinwa yekutara kubiriji kuno kushamba padzimba dziri apa panotsikwa zvidhina ziterekiswa pane vanaungana amaya patete aiwa patete ndikudza nepamii pane vanaungana panonzi amaya vanonzi amai story pana kuda shingi nadhoka mwana wakarorwa neshamwari yangu inini netumwe tudiki nana Pamela wakatotowandei Pamela ndenoinyama Pamela taura neukuru hwavo wokutanga nonzani wokutanga nonzi kuda wokufacebook neinonzani mwana wangu wokutanga kuda kwacho wechipiri anonzani oya shingi wechipiri wenyu anonzani mwana wenyu wechipiri anonzani shingi wechitatu anonzani anonzi Dorcas story anonzi Dorcas wechitatu anonzani unoni ani wechitatu wenyu anonzani ndokuripisa imuno makayeni mwana wenyu wechitatu anonzani anonzani Dorcas wechina anonzani ani Godi wechina wenyu anonzani amai amemirai amai ndikuona kuti kudyirai mombe muno wechina anonzani anonzani ndati anonzani wechina amai alright amuna here mwana anonzi Godi aiwa munza ndatobvunza munhu wechishanu anonzani aishama vanda uchaziva andovaziva anonzani kozoya Godi kozoya Pefe uzoya Pefe munaye ari kuzopedzisana Pamela kozoya kamusikana kanonzi Precious momuziva kozoya kawanzani Pamela iwewe yeta uzikari mumusha ndakada kukubvireka kuti pane kumwe kukotywa kunouraya chapupu apa mumo munyaya
nyaya ndemurumoyo izvo tikatana nemukomana haana problem kuti ava pasina imba tikatotana nemukomana kuti aiwenda asingazisi kuti ane mukadzi pane mukadzi wamunhu uyu saka imimi musahwande nekuti uzonyaya ndeupi mukuwesta nguva uyu hamumuziye ero ndasingafangotaura vari vanhu akafangotaura uyu ndiani wenyama iyi uyu handimuzive ndoziva uyu muzukuru wangu yese hapana soziva zvakanaka pamusoro ichangazi zvavari kutaura kuti hanzoni uyu handimuzivi inini kusaidi ndiri sektora sabhuku muvhireji mumwanditika kusaidi ndasekuru vangu awa ndasekuru vangu anditika awa ndaatete kuti tatosvika kumba kwavo zvakakutaura vapi zvakuti handanda ndimuzvenasi yachi yanyaya andimapanzwisisa ndatenda ndinoda kubvunza nemuzukuru ugone vana vanga nemuruku One two one. Sorry. vane tu vanhu nai vane muzukuru nyanonzani vane muzukuru One. aiwa tete vane muzukuru wenyu vanonzani handimbovaziva nyaya mudzimai uyu avataure kwanchipi pamusoro Indronya ndoda kutaura namai avo nababa namai avo. mukaona distance inogara vanhu ava wataure nhasi kuti ava vazive kungoti paita urombo hwokuti sabhuku havana kuuya waripo asi hapana distance ichangamiri nokuti uya kana comrade toshiba wanopupura panogara murumoyo nopanogara tete kuti titi havazivani pamwe 1.5 andika toenda muzukuru wavo ane mwana nhasi uno yandika pavana vane vana 2 voti havazive baba wemwana vana 2 havazive baba wevana muzukuru wavo atete ari kumwe muyusukuyi pavo sumukai mubve garai apa atete vaimugara apa mukudza nyaya afa kushama unoziva sei mukadzi maziviro ako mimi mbati darem maziviro aunoita mukadzi unozosvika kuti nhasi maamudanana taura uniri pamusoro changa ini mukadzi uyu ndakamuona kwamusiwa pai rodi here mbava here aiwa panzvimbo inoita sei pamashopu chipamba waita sei ndoda kuzwa pandakamuona kumashopu ndopandakawamisawo pandataurawo chichemo changu chingeni nachitwara chanchichei cherudo ukachatambirika panguva yavana kuchitambira ndakangoti ndikumbirawo foni nhamba ndopandapiwa foni nhamba ndopandaenda zvangu andaenda umazodanana iyi ndakazotanga kukomuniketa nawo ndapfumba asi makudanana tanisati takudanana pajesu makudanana danana tikudanana fongo wakamutata murume wakandita havana murume amanhasi cheki wavaitaura last week wavaiti vakandita havana murume wakaendera ndiwaya patitete ndakaenda pakatete vakati hana murume ndivavaititi kositete vamwaita vakuziya naiwe
Iyo chamani. Ndabachena. Joao. Naye tete. Uyo mungisa. Makatara ndio. Ati areka. Mati? Fambidzana kuvanhu vanzokusiya. Maigara Madzedu kulapi vanhu vaita trash. aiyo hanzvadzi yangu ndinokuzvisiya. Ndofunga tete vakauya havanawo kukwanisa kuita nekuti nezuro Tete vapa kwakadhudu. Hanzvadzi yavo vangu ino vakauya vachida kugadzisa nyaya mukadzi utati hatikwanisa kutambira mushamba wekudzokera kudombo unoratidza kuti vaurambana nemurume. Tete vanhu vakazora kuita chapu chekutaura kuti zveshuwa vanhu vakaita sei Mwakanamba. Atete vapa. zvekuti kana kufonera tete wafonera tete vari pamuriwo vanodiscreba chimiro chatete pamuriwa kana mai vangu chero chero vanongoti handina kukwanisa hangu kurekoterana kudii asi vakauya chikufura mumba mangu chaimo kuti vanhu vakaramba. Alright. Atete mazvinzwa. Alright, atete akasimba amuwasera. Avataura. Amuwasi. Alright. Waseka. Alright. Kumano. Mukono siya kumano. Anyeberwa. Kasi aibira kani. Kasi pakunyeberwa kwake kenyaya yerudo ke. Kasi akachikwada akazochisiya nezvo zvakari mukadzombo. Kunyembe. Wakazozisiya. Ndaziva turuta yakudare kuno. Wazo. Turuta yakudare kuno. Wakaiteiwa taura Mire pamusoro. Ndofunga paipai ndoda kudzokeredza nyaya ndikataura musuyo. Ndikataisa maminesi ari panapa yasabhuku kandi. Ndakataura murume uyu ashiti ari kudare kwasabhuku. Mukadzi uyu mukadzi wangu ndakaenda kunotorora patezva. Mukwanza right. Aenda ataura seizvozvo. Isu tikatoya kunoti saka atizvara weduka. Pane problem yekuti wakurodza mwana wavo kuvanhu vangani? 1 2. Toda kuti tiende kwamambo. Wapo uchapupu kana patisina kusvika isusu pamwe pakasvitsiwa nomwoyo. Wapo uchapupu wani? Wow. Saka nhasi chimira kai. Patadzoka. Wakarore. Kwete. Sisi makanonore. Amuna. So mai zvitaure nebaboma. Ndombobvira ndakataura. atausha Anombobvira ndakataura. Mimi dzakasainero. Yeah, akasaina. Akataura mazviro kuti iwe ndinopedzana natezvo. Ndinopedzana natezvo ravo inosanisa nini. Ndoma kalakaniita kuti ndakanyora iye andizvo akataura. Unzani mara. Abini. Yakunu. Nyarari. Zura. Wakanyorere mbani. Aiwa ndiwo akanyora vakatotora chitupa changu akanyora. Isusu hedu takanga tiri kunze padare vakanga vari mukati. Inini hangu senyaya iyi kusaina kwakaita uku isusu inini hangu sekunze kwandikaita ndikokuti iwewe saina apa kuratidza kuti takutonga mubhuku mari saka signature handisikuziva kuti ndekuvhuma kuti zveshuwa pano maita sei ndiwe muridzi womukadzi musoro ichangamira angambudza ndabvunza kuti ndiwe here muridzi womukadzi uyu une 10 years here kwagara nemukadzi uyu chii chawakamboita kwati ndakabvisa pashoma pashoma pakaita sei listi racho Alright, waita mana kusashonga. Uyu alright, uyu chikomba kumani. Amai uyu chikomba. Amai murumonye ndo. Murumonye ndo baba yesu. Saka uyu amchamudero. Avana zvadaruvesa. Ha? Tirikutofambidzana. Mani? Tirikutofambidzana. Taura akafuna kuoneka. Dati tirikutofambidzana. Saka munoda upa. mufambidzana munomufa Ha? Hapana.
Vamos. Vai ser yawa. Vai ser mombe nembuza. Suka mosera. Mama, awa mazia. Mama. Mama. Ini awa mazia. Mazia. Terbakan naga muzisa. Mama, amazi. Ko uya nisikipa chuku. Ana mosa. Ngaji sena imude mu. Sasa zita. Ayo ngamo sena mu. Paisi mbuzi nacho. Unaona maya, baba wewe honest. Yes. Utazoshwa chini cheka chitamba chi. Urumondo zenda uri. Nasuri chikomba. Asizikroma achada upi? Achada upi? Ini ndirachitika. Unota apa kutonopinda upi? Basa akutinori. Tupezana munda. Iyo msikana. Mise mbe 1 month ikotara. Yes. Amembe makore mangani? 43. Vagoza stenga. Vaisine mbuzi zauna ndozida mtswate 18. 150. Mtswate 18 tuna mbuzi ngani? Nato 150. Ndoti murumonyazi kuti mimi nemusho kumutengesa vanhu varume vavo. Atete maita hivi. Unazera. Ndiani chise mfana uyu. Misile mumbe dzake mbiri. Ani mamida 4. Hayi ndo 4. Ikamisa ni. Hayo kana. Unozati kana uno confuse kwa. Yeah, sure. Uyu ari munyaya. Kasi nyaya mupidza munyaya. Inyaya kuti akunyepe kwa stereki yana. Ndosaka ita urudu naito kuti makase uka kafera. Naipa urwa mombe kwa kuna mbani. Naipa urwa mombe kwa sababu sangani. Mise 3 months kupata mungu. Iyo ndakupa imani. No. Kwa jamani, about 250 250. I nubi say 300 plus 50 months. Oyo ndakanga wewe. Waisire obudzi yawo pa. Aya. Bakutore. Pane pakudoti chekesero chaka. Nekuti mukazi atavoti hapana wako. Ai. Soro imama. Mama. Na ndikanalela ile zotoro mungu. Ati tineja se mfamiza. Luka ngone ni. Soro imama. Anadalira mungu. Kera zaka nini? Hawana wasitala bana. Ana kukwenda bana. Uyani bana kukwenda ndale kana tushu. Kuramba mungu. Yes. Paro. Ani sibamte mungu moto akadozi. Asipo abaza unganye to to meswa. Ungo shikari wa yungu ndi vane vana vangani sori mungu. 2. Ndi baziwa. Saka pancho ndi zvinodiwa ndi ungo pachere nekuti varambane. Kana zvimwe vanadzo vanhu vachamuzvumira chakapira tipedze nyaya yedu chakapira varamba Asainere abine. Asainere. Iwe shamani abine takabuda pana nemukadzi wako. Chikomba. Saka kuonesa muzvi wako shamani. Kamaramba.
kadzingire rangwara manje rinofanira kuti angwari manja zvapera kana uchowati wanjada mukadzi zvapera pauri vei ndinotaurira naipa zvakaya amaina kutobagarenyi unomudarika tega kusurukirwa tete sumuka iende kumba kwauzuzaatimwana nembudzi iyo mfana 3 months waya nembudzi iyo month waya nemumbe iyo waya nemumbe enero kana uchiziva kuti murume wachabuda mupe guruzi pamutemo wazvinzwa asi zvito zvekuba kwenye hazvichashanda aiwa unondokura dare